Kulendi wangu mning'ina wewe pachivhitivhiti chine mukurumbira chivhitivhiti chedu icho hazvina kumira zvakanaka mhuri yezimbabwe ende yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo 1 pachivhitivhiti patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Kana watoona ndatoya kudai so inde ndiri pakuda kunorapanura nzeve kune vanenge vakaroyewa nzeve ndichiroyonora kuitira kuti mukwanisa kunzwisisa zvinhu zvinenge zvichinyatsoitika nekutora nzvimbo totaura nyaya without fear or favor. Nhasi pane nyaya iri panapa iri kuitika pari kunzoni Triple C members jailed 22 years for Mbare political murder. Zvinhu zviri kuitika zvandiri kunzwa panapa zviri kutondikashikamadzawo panapa kuti muchiri kutorohwa mutemo zvikudaro munyika munomu. I think this is for the first time because kune unozonzwa kuti ninga akazomboda nevanhu vakaurayiwa nhamba yakaurayiwa madays ema-elections aya madays ema-campaigns aya akumanaka I don't think and handisiti kuti suspecta kuti panongozongonzi weTriple C because kuna vanhu vakawanda vakaurayiwa vanga vatori kuTriple C yacho vakaurayiwa nevanhu vaitingonzi vari suspect ndo kuZANU-PF but apa panokuti pangoitika fight pato timu rekuTriple C rabatwa riri kusungirwa mhosva yekunzi pakaurayiwa munhu vari kutongwa 22 years. Getipinda munyaya yacho tozoonesana because kutaurisa kupero. Right, the High Court has sentenced 3 Citizen Coalition for Change Triple C members to 22 years and 9 months in prison each for the murder of men during a violent political clash with ZANU-PF supporters in Harare. Justice Esther Muremba condemned the killing of Onesimo Mavungire as a burial mob attack carried out in aggravating circumstances. The facts clearly establish aggravating circumstances. The murder was committed by a group of at least 10 people acting in common purpose in defiance of an unlawful court order, the judge ruled. The court heard that the violence erupted on 7 October 2022 at Nyengere Flats in Mbare during a confrontation between Triple C supporters and ZANU-PF members over a disputed piece of land. The 3 convicted men were part of a Triple C aligned group that attacked Mavungire, who later died from several head injuries. Muremba described the assault as vicious and sustained, noting that the attacked used open hands, booted feet, stones and wooden long, leaving the victim bleeding and lifeless. The court rejected the defense's plea for a lighter sentence, dismissing arguments that the offenders' youth family responsibilities and time already spent in custody warranted lessons. The submissions that the more people punished, the less each should suffer is legal unattendable. The judge said criminal liability is individual and each participant in a common purpose bears responsibility for the fatal outcome. Pakashata pakatadzirwa munhu saka hapana kana tsitsi dziri kumboitika handisina kuramba ndichingodzika ndichingoenda apo because munoziva kuti nyaya dzacho dzinozongoningina but nyaya yacho I think mangoibata ndaida kungoti mungoona clue yekungonzwisisa nyaya yacho chiunyatsoitika ndechechi panapa ende iyi nyaya yeplea I know a lot of you guys have been asking kuti saka zvinofamba sei panyaya yeplea mamurimbobvunza pane nyaya yachatunga mugabo kuti plea zvinozofamba sei ukazononzi chichichi unozonopleda guilty kudi yakava vatorambirwa vanzi hakuna nekuti makatoraya munhu muchirwira ka piece of land. Vakomana nyaya dzematongerwo enyika regerai vakomana nyeregerai zvenyu kuona uchisvika pakunzi uri kuda kuita zvematongerwo enyika ubva wanzi wauraya munhu. Okay, I want this message to go straight to these guys. Nhasi wauraya munhu uchiti uri kuuraya munhu because makapfeka jezi re-certain political party. Uchiri kufila sei waunzwa kuti a same politician waiurayira munhu uchiti uri number 1 uchiti ndiri wanhingi atokudza kuti atori dheni kwake aritodya chiguta aritodya nemhuri yake. And the funny thing yoti Triple C yacho yangosarawo nevanhu vari kungoitawo zvelife dzavo. For your own information, pane imwe iri kutotenderera nyaya yezveso pari kunzoni vari kutonzi havari kuda kunosangana natungwarara ma-MPs vari muri kutaura kuparliament the very few hapasisina futi ende unofungudzira kuti pane ivava vacho vakeko ndianani akazouya akasumungudza musoro ikoko ma-MP achiti ndauya kunokuonawo nekuti wakazosungwa ngoro political party yakadai manga muchirowana makapfeka matisheti muchiti ndiro party yakadai ndiro party yakadai muchirwisana. Political violence akomana handidi kunyeberai ndo enemy hompe pazvinhu zvese zvimwe zvese tingatotaurirana tikasimbisana tikaita sei asi inini handimbofi ndakatolereta munhu anoda kubata ingava mpini achinorova efellow Zimba. Hazvina musoro musarigore mapoliticians anouya achienda. Imagine kuna vamwe nezveso
nekuti ari kurarama but anyoza kuti akauraya nhingi nanhingi achiurayira vanhu Mugabe. Where is Mugabe right now? Mugabe akazofa kugara life yake ari kuti vana vake vari kutoraramawo vachitonakirwa vachitoenda ikoko enda akafonera kana amai Mugabe izvo kuti momzi takazomborowa vanhu gore rera tichiroera vanhu Mugabe unobvunza kuti kupi kwacho inyaya dzei mune mashares kunokuyo hauna kana any share unowana kwazviri but ivo papolitics hwaitwa nemurume wavo vachiri kutorarama vachiri kutodya vachiguta izvezvo. So this is the same thing. Same kurunzi marwera naisenda uri kurwera munhu kuti uri wezanu uri weTCC uri weMDC uri wakwa Madhuku uri wakwa anani ameno mazita mapolitical parties akawanda. It's not worth it. Ngatingovawo vanhu vari civilized guys. Zvinhu zvekare zvezvo zvokuti unoswera uchinzi vanhu vanoswera vachirowana vachita sei ina against ngonzi munhu arita zveviolence. Then imwe nyaya futi inozoitika kumacourts apa zvinhu ngazvipakurwe fair because inini what I believe kuna vanhu vakawanda vakaurayiwa vekuopposition but vanhu vacho vakaivauraya vacho havana kusungwa. Why zvidaro? Panofanira kunge pachigadziriswa futi ipapo. Kulen TV. Atibatike zvechopu chopu.